uyamweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Rufu setsika yaro runongouya usina kukokwa saka runouya kumhuri ndobva watendedza mai kuti vazorore mukati memusha ndobva kwasiya baba nemwanasikana wavo baba anozvipa mhiko nemwoyo yavo wobva wati inini handizorori kusvika mwana wangu akura ndichaedza nepese pandinokwanisa kuti ndichengete mwana wangu akure nemhaka yei vaitya kuti vakaroora pada mudzimai unouya angaita dambudziko nemwanasikana wavo saka vanokura nemwana tsika dzichiuya vachidzidzisa mwana kukura mukati menyika ipa zvakadai sikana anotanga kukura chipo anokura ava form 4 anouya oti baba ndokumbirawo kumbonorarawo kumba kweshamwari dzangu kusleepover ivo vanoti hatidaro nekuti nyika ino yaipa saka baba vake vakatosiyana namababa vanhasi vanogona kutendedza mwana kunorara kwaanoda vanoti kwete hazvidaro musikana anoti gare gare anokumbirawo baba kuti ndoda kumboendawo kumapati baba anoti hazvidaro anomeka sure kuti mwana wavo anodzidza kuzvikoro zvaiunzwa unhu pamwana kusvika mwana ava form 6 kana achinge adzoka kumaholiday vanenge vanaye vari pamba vaisatendedza kuti mwana angobuda mujuraho achiita zvaangada nemwoyo wake baba vari pakati pekufara kuti mwana ndamukudza ndamurera ndekuti kunyange kuzvikoro vaimeka sure kuti vamuendesawo kuzvikoro zvinotya Mwari ava form 6 baba anotanga kuona mwana achipfira hazvina kujairika vanodaidza hama nanatete votiongororai mwana handichamuoni zvakanaka vanatete vanodaidza mwana voti chii chiri kuitika kuna chipo anobuda pachena kuti idi pamuviri baba anonetseka ko pamuviri pabvepi inga ndakaedza nepandinogona kukuchengetedza mwana wangu iye unoti hama dzagara dzida kunzwisa kuti ndiani muridzi wepamuviri chipo anoti bvunzai baba kuti baba ndo vaiziva kuti ndinofambira kupi vanga vasinganditendedzi kufara vanga vasinganditendedzi kuenda kunzvimbo dzinofariwa mubvunzo wobva wati chipo wapindwa nei baba vakashingirira vakazvidepriva zvaigona kufadza mwoyo yavo kuti varoore vachindoda kuti mwana wangu akure baba vakashingirira kunyange mari yanga isipo vakakuendesa kuzvikoro zvinoera zvekuti udzidze uve neupenyu hwako but is this the way you can repay your father chipo
wapindwa nei? Musoro wanyaya wanasi uri kutiko wapindwa nei? Book Matthew chapter 26 verse ya 14 kusvika verse ya 16 inotiko zvino mumwe wawane gumi navaviri wainzi Judas Iskarioti wakaenda kuna vaprista akati, muchandipeiko kana ndikamuisa kwamuri? Vakamuyera masirivha namakumi matatu. Zvino kubva ipapo akatsvaka nguva yakafanira yokumuisa kwavari nayo. Mwari vaise chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Mubvunzo ndewekuti wapindwa nei? Ukadzidza Bhaibheri, Judasi ndeumwe wavateveri vaJesu. But ukada kudzika nenyaya yacho, Judasi haana kudaidzwa. Judasi akaona Jesu achiita mapipi, akaona mapofu achisvinura nekuda kwaJesu, akaona zvirema zvichifamba nekuda kwaJesu. Iye ndobva ati Jesu uyu ndomudawo. Judasi ndokubva atotevera Jesu. But Jesu haana kumudzinga kunyange zvakadaro, akamugamuchira zvakadaro. But nhasi Judasi ndo akuenda kuvakuru achitsvaga kutengesa Jesu. Wapindwa nei Judasi? Judasi haana kuindira kutevera Jesu nekuda kwezvokwadi yaJesu. Judasi akafarira mamiracles aJesu. Ndikada kumbobvunza nhasi, chiko chakaita kuti muinde kuchechi kwamuri kuinda nhasi? Makatenda here Jesu uyu? Kana kuti pane zvamakaona zviri pana Jesu wacho zvamakada? Vamwe vakangoonawo vamwe vachivigwa zvakanaka ndobva vati chechi inoviga vanhu, ndokubva matoendera kuchechi nemhaka yekuti chechi inoviga vanhu. But Jesu zvakadaro akakutendedzai mukana wekupinda muchechi yekuviga vanhu, achiti pada ndikakupai opposition muchayemura mukabatsirika. Vamwe vakangoonawo gurupu richimba ndobva vafarira kamuimbiro kegurupu rechechi, ndobva vati chechi inoimba mhani, ndoda kuendawo nemhaka yenziyo dzayo. Jesu ndobva ati hazvina kuipa, ndokubva akutendedzai kupinda kuti mungouya munzwe kuimba, achiziva kuti pada mukauya muchinzwa zvekuimba muchaziva zvikuru nezvangu. Saka Judasi akafarira mamiracles aJesu, but Jesu akamuti zvakadaro hazvina kuipa, uya unditevere. But Judasi atevera Jesu, anosvika panguva yekuda kumutengesa. Wapindwa nei Judasi? Ukadzidza Judasi wakatevera Jesu for 3.5 years ari muteveri. Nemwe nhambo kune vanoteerera Bhaibheri vanogona kuti pada Judasi wanga watenda muna Jesu, makandeya ungaiti 3.5 years uchingotevera umwe murume. But waita makore akawanda zvakadaro, wasvika pakuda kutengesa Jesu. Wapindwa nei Judasi? Ende ukadzidza nezvaJudasi, Jesu akamupa position yakakwirira pamadzidzi vese vaJesu. Akati iwewe ndiwe treasure, panyaya dzemari iwe ndo unoita nezvemari. Ko Jesu zvaakuremekedza akakupawo zveposition yakakwirira, ko wotengesa Jesu. Wapindwa nei? Wapindwa nei? Jesu akaita mapipi Judasi achiona. Nemwe nguva varume 5,000 vakapiwa chikafu, iye waitobatsira kusheya aripo achizviona. Nemwe nguva mhepo yakasimuka mugungwa ichida kuvamedza, Jesu neumwari hwake ndokubva varayira mhepo, gungwa ndokubva ranyarara. Judasi aripo achizviona. But nhasi Judasi uri kusvika uda kubheja Jesu. Wapindwa nei Judasi? Jesu neimwe nguva akati vadzidzi mune misheni yamuchafanira kuita ndabva, saka regai ndimbokutumai munoita basa. Saka Judasi waitotumwawo paitumwa vamwe, ndokubva vaenda vakanokomanda madhimoni. Mweya yakaipa ikabuda, ikarayirwa ikabuda, vakadzoka neripoti vakomana vachiti tinofara nemhaka yekuti kunyange mweya yakaipa yanga achizviisa pasi pedu. Judasi akanga ari umwe wavamwe vakakomanda madhimoni akashaya simba, akakomanda madhimoni akatiza. But nhasi Judasi anosvika pakuda kutengesa Jesu. Wapindwa nei Judasi? Wapindwa nei? Uri pakati peboka revane 12. Saka kana pane varume vaiziva masecrets aJesu, ndiwe uri umwe wavamwe vavo.
but nhasi uri kutsvaka kutengesa Jesu. Wapindwa nei? Pawakatombouya wanga une mission ipi Judas? Ndo zvimwe zvinhu zvatikada kuziva. Kuchechi makauya, but pamakauya kuchechi manga muine mission ipi? Ndo here nzira yaungabhadhara nayo Jesu nezvese zvaakakuitira mukati meupenyu? Taitarisira kuti uchafamba uchitaura nezvake kuti muchindiona ndakadai ini ndaingonzwawo zvangu Judasi ndisingazikamwi, but nemhaka yaJesu uyu nhasi ndiri treasury muministry yake. Taifunga kuti uchafamba uchitaura nezvake kuti muchindiona ndakadai ndakanga ndisina simba, but nemhaka yaJesu uyu, nemhaka yaJesu andakatenda maari, madhimoni anoshaya simba nekuda kwangu. Taifunga kuti uchafamba uchitaura kuti muchindiona ndakadai ndakanga ndisiri chiro, but nemhaka yaJesu nhasi vakaremara ndinorayira vachitwasanuka, nhasi vanorwara ndinorayira vachipora. Taifunga kuti ndo ichanyaya yako, but nhasi uri kuenda pamberi pavakuru wati mune mari here, ndipewo mari tiite dhiri, but uda kuisa Jesu padhiri. Wapindwa nei iwe? Wapindwa nei? Ndiyo here nzira yaungabhadhara nayo Jesu pazvese zvaakakuitira Judasi? Ndiyo here nzira yaungabhadhara nayo Jesu? Jesu akakudaidza ndobva akuisa vanhu vaito kutosuwa pavaikuona kudei hangu ndaitawo saiye, vanhu vachikuchiva nemhaka yekusimudzirwa kwavakaitwa naJesu. Kune vanhu vazhinji vakasimudzirwa naJesu muupenyu, but vasimudzirwa naJesu vanotsvaka kumuuraya. Kamuitiro kavo nekamuraramiro kavo vanotsvaka kumuuraya. Mubvunzo ndewekuti Judasi wapindwa nei? Fundisi, hatitarisiri kuti pavanhu vosa tingataura naJudasi sesubject ranetsa pamadisciples ose ari 12. Pane vamwe vasina nyaya mhano vana Tomasa, ndo vataifanira kutarisira kuti vatengese Jesu, kwete uyapo achigaro, but Judasi wapindwa nei? In fact, vanodzidza bhaibheri vanoti ukatotarisa Judas Iscariot, Matthew chapter 8 verse 20, vamwe vanonzi follow me, and Judas ndega anozviimposa zvikanzi ininiwo ndoda kuterai. Jesu ndokumutarisa nekuti Jesu rangarira anonzvera moyo kusvika kuitsvo, ndokuona kuti muchinda uyu chaari kutsvaka kwandiri hauzviwani. Anomutarisa oti makava ane mwena, shiri dzine matendere, but kana dziri dzimba kana iri mari ine handina. But kunyangwe zvakadaro iye anoti ndinoda kuteerai. Kune vanhu vanoteera Kristu nekuti vanoda mabenefits, but havadi Kristu wacho. But Judas paanotarisa Jesu from head to toe, Judas anga aine record kuti Peter kwabatwa hove, manera akada kutsumba kudambuka, saka anoziva kuti I will benefit more. But Jesu anomuti aiwa zvamuri kutsvaka mukoma kwandiri hamuzviwani, but imi mabvunza mubvunzo. Wapindwa nei Judas? There is a danger when man is endowed with all the endowments he can get. Judas pavadzidzi ndiye ari most influential. Because ukatorava Judas paanenge achiita nhaurirano naJesu kuti neniwo ndinoda kuteera, vamwe vadzidzi vana Peter hanzi vakapindwa nepfungwa yekuti Jesu akamurambira uyu hatizive kuti ndiani achamuteera, nekuti Judas came from an influential home. Judas was also affluent. Saka paari kukumbira invitation, Judas ari kuona mukana wekuexpanda territory yake. Saka vadzidzi vari kuti ava ndo vacho vanoteera, nekuti kana iri mari vanayo. Saka paari kutaura naJesu, Judas is coming from a standpoint yekuti already ndaita an analysis yevari kukuteera. Mukuru wacho Peter is just a fisherman. In fact, ukatozoverenga Acts inoti these were
unlettered men. They were not even educated. Saka Judas, nekuti iye is educated. Akatarisa Peter, akatarisa James na John, wachawanoziya fish. Avazi. And let me tell you one thing about my opportunist. When they get in, avatambiri kuma periphery. Vanoshika, kune wacho akabata matom. Judas achipinda, satisfy nekutambira kuma tom. Anoshika pa CFO. Why? Because ndo panemukana. Saka Judas anopinda ovaita CFO. But one thing chandoda kuti muone, because mubvunzo watoda kupindura, wapindwa nei Judas. Men cannot handle glory. Azondirangaridza pana Ezekiel chapter 28. And ukarangarira Ezekiel chapter 28. Muchinda was the covering cherub. Ndiye anovhara Shekinah. And akazvitarisa Ezekiel inoisa pachena inoti was the sum total of beauty. Saka kana waida kuona definition ye beauty, you'd look at Lucifer of what this is beauty. Kana waida kuona chinonzi kuimba waingoti Lucifer picture aigona kuburitsa former voicery one. Saka because of that exalted position akapindwa nemwoya wekuti ndinoda kuva. Let me tell you one thing. Kana Satana kushanda, he does not use dummies. Regani manyenewe di Genesis chapter 3 verse 1 ni zino nyoka yakanga ina mano kufura zvisikwa zvose. Satan anoziva kuti kana ndapa business I have no time to use mediocre, I use the best. Andikashandisi Peter hazive chinu, he's uneducated, he's unlearned. Let me use Judas, because Judas ane influence zvaanotaura kana yanga iri meeting. Mapedza kuita resolution. We need to go to Galilee because zine benefit kuti tibve from Caesarea tiende ku Galilee because we'll save. Its cost is saving. In fact, our most stringent measures are not savor our savings. You know kuti isusema disciples income yedu, the inflows are constricted because we work on a voluntary basis. Saka azigoni kuti tiupambaze the little we need. Judas. Saka Judas is influential. One writer wananchiwerenga ati when he looked at himself, he saw himself better than the 11. Ukaona wakuzona uri nani kupinda vamwe. Check yourself. Wapinda panguwa yapindwa na Judas. Saka Judas anopindwa nemwe wakuti pati nini I'm better. Let me tell you, Satan he does not impose himself. Usina kumpa invitation. Judas opened the floodgates and the devil just took opportunity. Ndo kupinda. What was the floodgate? Judas saw himself better. Ukaziona wana ni kupinda umwe. Ukaziona uriwe unozia kupinda wamwe. Ukaziona zvaunotaura zviri zvo zvinofanirwa kuvarisa. Be careful. Check yourself. Wavura gedi. Because Luke 22 verse 3 inoti zino Satan wakapinda mna Judas. But who is Judas? Judas is amongst the 12. That's why yatoti mumwe wevadzidzi. Chirungu chinoti one of the 12. Regaini mbakudza ivara rinoti the. Ukanzi go and get the bicycle. Kana panga paine mabasikoro 100 ausiki uchingotora basikoro because andina kuti go and get a bicycle. Ndati go and get the bicycle. Saka Judas is amongst the 12. Why the 12? Christ ordained 12. Judas was also ordained, but yet he was a devil. Because John 17, Jesa kunamata. Anoti, I have kept all that you have given me, save one, the son of perdition. Judas, because he was endowed. Akazwona arinani. Let me tell you one thing. Satan ashandi kana usina kumpamukana. Judas gave him. But inclination ya Judas chi. Judas kutotatere Jesu kuchaga zvinhu.
Saka Satani akati aiwa zvino don't worry. Zvino tichazviwana. Chete kana tangowana mukana. Jesu ndo kumutora kunyangwa aiziya moyo. And Jesu haamuisi kumaperiferi. Ndo kumuti ndiwe mubati wehomwe. Let me tell you one thing. Jesu keeps close those who are evil. Look at the 12. Vari 12 kudaro. Hapana mutsvene. But Christ is the method of saving. He will keep you close so that you realize. Because Judas munoda zvinhu. Naizvozvo ndimi muchaita CFO. Kuita kuti munyatsoona weakness yenyu. But he took Christ's provision as weakness. Judas ndokuti uyu ndo mukana wekuba. Because panouya umwe mukadzi achiputsa chinhu chemafuta. Judas akaita cost benefit analysis. Ndokuti mafuta aya aigona kushandira charity. Jesu ndo kumutarisa zvikanzi ndapinda muno hapana ageza tsoka dzangu. Uyu zvaita atondizodza kuitira rufu rwangu ruri kuteera. Judas vanonyora bhaibheri vanoti ipapo he found fault. Ndokubva atodetermina mumwoyo make to betray Christ. Because akati havazivi, this guy does not know the cost saving. In such an economy, how can we waste resources which are limited and waste them wastefully? Ndokuona dai aiwa zvikuti dai mari yatoshandiswa zviri nani. Asi John achinyora anoti aiwa Judas aisitombopota achitora. Now I want to ask you a question because tavunza kuti wapindwa nei. Chicha kupinda. It's dangerous. Kana Mwari akukwiridzira because man, it's a fact, he cannot handle glory. Just like Lucifer. After aendowewa with all the endowments, he thought he was better off. Judas akazviona ari nani kupinda 11. Rega ndikudze chinhu ichi. Kana wakuda kudona, check yourself because chirungu chinoti pride goes before a fall. Why? Because wakuzvona uri elevated. But let me tell you, when you are elevated, you are about to fall. And your fall is falling with a thud. Judas begins to see himself much better. Why? Because Judas ari kuzviona ari pa position irina. But little did he know kuti kuchengetwa padhuze was an opportunity to get closer to mercy. It was an opportunity to get closer to being saved. Because Judas ukazomtarisa na Peter, vese vanoita zviri grievous, vese vanoramba mponesi. But the difference, Peter saw his fault and Peter weeps. But Judas also weeps, but he does not repent. Why? Because pride has grasped his heart. Kana pride yapinda, you do not see your need of a savior. But Peter anoti, with what I have done, I need a savior who can deliver me from this wretched body. Peter cries out and Peter is saved. But Judas is lost. Why? Because akasindimara muchivi chake. One thing chandoda kuti uzwe mteereri. Usasindimare muchivi. But mukana ukaona Kristo akudedza, mukana wokuti uponeswe. Ukaona Kristo akuisa pedo, mukana wokuti uponeswe. Like one English saying, you know, keep your friends close, but keep your enemies much closer. Judas was close because John achitonyora. John, the beloved, angar one side. Judas was also on the other. Vamwe 11, wakatoita round. Judas was next to Christ, but yet his heart was evil. Why? Because of pride. Watimtereri, rekandikudze chinichi. Ukaona Kristo akusebedza padyo, mukana wako pakuti uponeswe. Mubvunzo uchiripo, uchiri kuenda mberi, unoti wapindwa nei. Tiri kudzidza pamusoro pa Judas, tiri kuenderera mberi nekudzidza pamusoro pa Judas. Handei pa verse 15 ya Mateo chapter 26. Judas anoti kuvaprista navakuru, muchandipeiko
kana ndikamuisa kwamuri. Saka Judas chaari kutsvaka ndechouviri. Ari kuti what's in it for me? Kana ini ndakupai Jesu, what am I getting in return? Haasi kuziva kuti uyu ndo mushandiro waSatani. Judas ari kunyatsoita chaizvo zvinoitwa nemuvengi. Teererai munzwe vana vaMwari, kana Satani achiuya kwamuri nemiedzo yake, anoisa chouviri mberi asi akaviga mubayiro wacho kumashure. Chitema chinotapira, chitema chinoita hwezvero, nekuti kana Satani achiuya kwauri anokuratidza mabenefits nerumwe ruoko, asi rumwe ruoko rwakaviga mubayiro wacho. Sin looks attractive because the devil hides the wages, and yet the wages of sin is death. Ndoda kuti mutrese vanhu ava nguva pfupi neni mukadzidza pamusoro paEve. Satani anomuratidza mabenefits. Uchaziva zvakanaka nezvakaipa, maziso ako achavhurika, ende kana uchava saMwari. And if paanoona mabenefits anowira mumuteyo waSatani. Endai paupenyu hwaBhalamu, muchaona kuti Bhalamu akavigirwa mari zhinji, avigirwa mari zhinji, akapikisana neshoko raMwari rekuti usatuka vana vaIsraeri. Nyika yakava attractive mumaziso aDhimas, kusvika Pauro wati Dhimas wakandisiya, wakada nyika yazvino, hande ineni panoedzwa Jesu. Jesu achiedzwa, Satani unodiko? Anounza mabenefits kuti ndinokupa zvose, plus ngirozi dzaMwari dzinogona kukugama, plus iwe unotozvigona kazvekushandura chingwa, uchitandura matombo achiita chingwa. Saka Satani kana achiuya pamberi penyu, achiuya nemiedzo yake, nzwisisai chinhu ichi, anoisa mabenefits mberi asi anoviga mubayiro wezvivi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mubayiro wezvivi rufu. Saka no matter how attractive the devil's offer is, do not be deceived. Akaviga rufu. Amen. Satani wakaviga rufu. Saka Judas ari kutsvaga kuti iye achawanei. Haasi kuziva kuti Satani wakaviga rufu. Haasi kuziva. Ndoda kukuverengerai vhesi panapa. Vakorinde vechipiri chapter 2 verse 11 inoti kuti tirege kunyengerwa naSatani, nokuti mano ake tinomaziva. Two keywords that I want you to focus on. Tirege kunyengerwa namano. Kunyengera kudii? Kukutaurira kuti drinki iri orange juice ini ndaisa donhwere roga. Saka iwe paunomwa unoti uri kunakirwa namazowe, asi paunozoona unobva waona kuti zvinorwadza mudumbu izvi. Rechipiri rinoti mano. Vara rekuti mano riri pana Vakorinde vechipiri, handiro riri pana Efeso chapter 6 verse 12. Nditeverei. Riri pana Ephesians chapter 6 verse 12. Ndo patinova navanhu vara rekuti method, methodia, maformation ayo, maschemes aSatani, asi iri riri kutaurwa apa rinoreva purpose. Rinoreva mafeelings ari mukati memwoyo wake. Inzwaka iwe, Satani wakatodzingwa kudenga, ende unoziva kuti haadzokeri. Saka his feelings are of animosity before you. Haana chekuita nekuponeswa kwako. Saka usafunga kuti akakupa zvinoita sezvinovaraidza meso, zvichifadza mwoyo, zvichaperera pakuvaraidza meso nekufadza mwoyo. Unogona kudya chingwa chichitapira, muromo mugozara mavhu. Saka mafeelings aSatani ndapi? Ndekuti iwe uparadzwe. Mafeelings aSatani ndapi? Nderuvengo. What is his purpose? Is your distraction. Saka zvose zvaanounza pamberi pako, nyange zvikanakidza sei, ziva kuti wakaviga chivi kumashure, wakaviga mubayiro wacho runova rufu. Saka Judas dambudziko rake chakamupinda chekutanga, kusaziva kuti Satani haana upenyu, ane rufu. Ndoda kuti muzvinzwisise izvi. Sin looks attractive because Satan hides the wages. Ende ukaona mari yaakapiwa, inobva yangoburitsa pachena kuti chiva hachibhadhari. Mari yaakapiwa inotonzi yaiva yemuranda waitengwa kana kutengeswa kuOld Testament. Saka haina chainoita, zvakadaro zvekuti nyangwe naiyewo azoona kuti zvaaita hapana, wakanoidzosera. Chivi hachibhadhari. Nyangwe ukachiita chikakubhururutsa ndege, nyangwe ukachiita chikakukwidza bhazi, nyangwe ukachiita ukanogara mumvura kwamakore, uchaona kuti mubayiro wezvivi rufu.
wapindwa nei Judas iwe uchiziva kuti mubayiro wezvivi rufu dzidzai chinhu ichi sin satisfies but briefly chivi chinogona kukugutsa but ndokwechinguvana vakaropafadzwa vanomira saMozisi voti Faro ndamuona ende zvinhu zviri mumba make ndazviona asi zviri nani kuti nditambudzike hangu navana vaMwari pane kunakirwa nechivi kwenguva shoma. Chimwe chinhu chandoda kuti mudzidze pana Judas inyaya yesecret sin. Chivi chakavanzikwa chaakaramba achisakurira. He was a lover of money. But I need you to know, Church of the Living God, one leak may sink a ship. Chikepe nyangwe chikakura zvakadii pakaboka pamwe chete ukasapanama iwewe ukasapanama chikepe chinonyura. One leak may sink a ship. Une chako iwe chauri kusakurira saJudas. Nyaya ya Judas haina kuzotangira pakungotengesa Jesu. Yakatangira uko achikomblena kuti mafuta atambiswa. Tingadai tatora mari tikadai achisakurira kuda mari kwake achisakurira chivi chake ichocho chimwe chete ndichocho chivi chimwe chete chakamunyudza. Ndoda kuti munzwisise chinhu ichi. No man sinks all at once to the depth of iniquity. Hakuna munhu anozongowanikwa anyura muchivi. Ndotokutaurirai mukoma. Pamakazonzwa kuti mukoma wenyu wakabatwa nemudzimai womunhu, havana kungotangira pakubatwa nemudzimai womunhu, yakatanga iri text message. Hana ikarova akainyarara checks and balance. Ikazoita phone call, hana ikarova akainyaradza checks and balance. Ikazoita a debt, hana ikarova akainyaradza. Saka when you are sinking to the depths of iniquity, you go step by step. Wakaropafadzwa kana ukatora chistep chekutanga, hana yako ikarova ukaiterera. Judas wakasindimara, chakamupinda kusindimara kwemoyo. Wapindwa nei Judas zvawotengesa Jesu. Sei wasindimara moyo munhu waMwari. Watsiurwa kangani pamusoro penyaya yako ukasatendeuka pairi. No man sinks all at once to the depth of iniquity. Now chimwe chinhu chandoda kuti munzwisise ndechekuti Jesu vaparidzi vatsanangura pachi vanditangira vataura kuti paakapinda akaitwa iye mubati wehomwe. Ndoda kuti munzwisise nemhaka yei. Ndakukuudzai nemhaka yei. Chikonzero ndechichi. Mwari akatarisa Judas akaona kuti chinhu chamukonesa Judas kuponeswa inyaya yemari. Saka regai timuise pamari kuti aone kuti ndiya dambudziko rake chairo riri pamari. Hamuna kundiwa. Jesu wakaisa Judas paposition yaimuratidza utera hwake. Saka aifanira kuti aona utera hwake otendeuka. Inzwai kamukoma, imi dai musina kumbopuwa mari tingadai tisina kumboziva kuti munofarira madzimai. Mwari akakupai mari kuti muone zvamuri. Ende kana maona zvamuri gadzirisai muponeswe. Vamwe makapuwa mwana kuti muone zvamuri. Shoko raMwari raiva nesimba musati maane mwana, asi iko zvino rakushaya simba nekuti maane mwana. Mwari atendera mwana kuti muone zvamuri. Vamwe makapuwa marriage chaiyo kuti muone mhai kuti imi munoda kutonga stereki. Saka Mwari zvaanoita kuna Judas anomutendera a certain position to reveal the defects of his character. Vakaropafadzwa vanoti kana vaona pavanotaira vanochema kuna Mwari saPeter, vagoungudza vachichema pamusoro pezvivi zvavo. Ndiri kungobvunza kuti position yawakapiwa haina here zvayakuratidza zvawanga usati waziva kuti uri usati waenda pairi. Kana wakazviona enda pamabvi ukumbire kuna Mwari akunatse uve wakarurama. Chinhu chekupedzisira chandoda kuti mudzidze ivhesi ya16. Regai ndikuverengera ivhesi ya16 yaMateo chapter 26. Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvino kubva ipapo audzwa kuti tinokupa zvimasirivheri zvishoma zvemari. Wakatsvaka mukana wokutengesa Jesu. Saka kubva paari kutanga kutsvaka mukana kusvika paanozouwana, he is a sinner all along. Chiri kungomukonesa mukana. Kubva paaconceive idea yake kuti this is what I'm going to do, and he has purposed in his heart kuti uyu Jesu atoinda uyu. Saka atoita kutotengesa Jesu ndokwaita chaangomirira mukana.
vazhinji vedu vanoita senge tichiri vatsvene zvivi takazvibika kare zvakatoibva mari irimo mubank account to fund your sin pfungwa dzacho dzitoripo mota ine mavhiri matsva to finance your sin changomirira chete mukana vazhinji vatadzi varega kutadzira Mwari kwete nekuti havasi kuda kumutadzira but nekuti they are waiting for an opportune time watoronga kuti this time mwedzi waNovember Susan ndiye wandiri kupaza danga chawakangomirira chete kuti tsoro dzako dzibude bhobho Susan angobvuma kuuya kumba kwako ndo zvawakamirira but inzwa shoko raMwari tendeuka urarame ndo zvakanyudza Judasi izvi kuti atotsvaka mukana kuita chivi chekuvhima. Isaya anochema obva ati kune vamwe vanhu vanoredza chivi sekunge vari kuredza hove kuisa mahwemuzi pabait uchitsvaga chivi. Dai Mwari angatibatsira tadzidza chinhu ichi pamusoro paJudhasi asi inzwaika nyaya iri kungoenda mberi iri kuti Judhasi wapindwa nei. Saka Judas pano watova nemari muhomwe makobiri anawo muhomwe ukandoverenga uchidzika pavhesi ya16 tichipfuurira kuenda pa17 kana muine maibhaibheri akafanana neangu anobva apurisa musoro wenyaya unoti Paseka nechirayiro. Saka chinoitika mushure mekunge Judas apiwa masirivheri ana 30 anokokwa naJesu kupaseka yake kupedzisira. Ndoda kuti uterere neni zvakanaka. Judas muhomwe masirivheri ari kutorira asi anokokwa kuchirayiro chatenzi. Judas atori nemari muhomwe yekutengesa Jesu asi Jesu waatengesa waatobhadharwa mari yekumutengesa anomukoka kuchirayiro chatenzi. Judas mari yato muhomwe. Judas watopedza kutengesa Jesu asi uyo wawatengesa anokudedza kuti uya ndikugeze tsoka. Nyasha huru dzinoshamisa vana vaMwari. Inyasha huru dzinoshamisa. No mercy is greater than this, that Jesus invites the betrayer to the last supper. Regendi tauri amamerikani tiri pano tose takapindwa nezvakatipinda asi ndine shoko retariro kwauri hamamudikani. Satani wakapinda mumwoyo yedu takaita zvikuru zvinotyisa takapanduka tikaenda kure naMwari asi nhasi taitirwa nyasha saJudhasi takokwa pachirayiro natenzi takokwa kuti tirayire natenzi. Saka vanopinda muimba yekumusoro vadzidzi vose kuti vave nechirayiro natenzi naJudhasi wakanga aripo. Jesu anopfugama anotanga kugeza tsoka dzevadzidzi netsoka dzaJudhasi dzinogezwawo nemusi uyoyo. Nyasha huru dzatenzi dzinoshamisa naJudhasi anogezwa tsoka. Jesu anga achipa Judhasi mukana wekutendeuka kunyangwe sirivheri dzanga dziri muhomwe Jesu anowedzera mukana wekutendeuka kuna Judhasi. With the silver coins in his pocket, softly and tenderly Jesus was still inviting Judas to salvation. Ndinoziva pane mudikani wari pano pane zvawakatoronga tsoro dzakatoitwa watobhadharwa in advance like Judas, but Jesus is calling you to salvation today. Rega ndikudze hama mudikani, Judas was paid in an advance for a service not yet rendered. Ndovimbo yanga ine vaprista muna Judas pakuita chakaipa. Arega ndikudze hama mudikani, I know there is somebody who is listening to me today. The devil trusts you so much that he has paid you in advance before you have acted and provided the service. But even so, Jesus is calling you today. Auya kuzokugeza tsoka. Ari kutokugeza tsoka. Chaari kutsvaga kuti
utendeuke. Jesus on this night held out every inducement for the betrayer. Zvose zvaigona kukwezva mutengesi kuti abve kuchivi adzoke kuna Kristu zvakaiswa pamberi paJudhasi netsoka dzikagezwa kuti padandikageza shoka dzaJudhasi angasiya mari akauya kuna Kristu. So Jesus was holding out every inducement for the sinner. He wanted him to repent and to be cleansed from the defilement of sin. Jesu changa achitsvaga kwakusiri kugezwa kunoperera mutsoka asi kugezwa kwemoyo. Asi hana yaJudhasi haina kutirimuka sehana dzehanzvadzi yakanditarisa, sehana yemukoma wakanditarisa. Jesu achideedzera ruponeso, Jesu achideedzera kugezwa kwetsoka. Pana ari kuramba akabatirira pamasirivheri ari mupoketi. Saka Jesu anga asina kupedza naJudhasi. In that night, nothing that could be done to save Judas had been left undone. Hapana chaikwanisa kuitwa pana Judas kuti atendeuke chisina kuitwa madekwana iwayo. Vakagara varimo mumba imomo. Zvose zvaifanira kuita kuti Judas atendeuke zvakaitwa. Jesu akaburitsa the secret purpose of Judas. The secret purpose of the traitor was laid open in that night. Chazvaizarurwa Jesu achiburitsa pachena the betrayer. Chaaitsvaga kwakusiri kunyadziswa kwa Judas, aitsvaga kutendeuka kwa Judas. So Jesus revealed the last bit of his divinity to Judas by revealing the act of betrayal yanga yatetwa na Judas. Akamburisira pachena kuti zvose zvawaronga ndinozviziva. 5 times Jesus revealed to Judas that I know what you're about to do. So slowly, move with me slowly. 5 times. Number 1, John chapter 13 verse 11. Jesu anotaura pavadzidzi vari pachirayiro cha10 zvikanzi hamuna kunaka Mose, you are not all clean. Jesus knew kuti ndiri kugeza imese muri 12, but one of you is not clean. One of you is not clean. Judas knew that it was he, but he remained silent. Then under Judas ndaimbobvunza kuti maziva sei kuti umwe wedu haana kuchena, because anga asina kuchena anga aripo. Dei homwe dzakasechwa kuti ngatimbosecha imwe nomwe achipinda. Judas aifana kubvunzwa kuti ko iyi mari waiwana kupi. Homwe yaipupura kusachena kwa Judas. Jesu ndokutaura kuti iwe pane umwe pakati penyu pana asina kuchena. You are not all clean. Number 2, John chapter 13 verse 18. Jesu ari kungoedza kutsvaga Judas kuti atendeuke. Ari kubva naye kure achiedza kumunyenyeredza, kumuratidza kuti ndiri kuziva dhende rawaronga. John 13 verse 18. Zvikanzi naJesu, unodya chingwa changu, wakandisimudzira chitsitsino chake. Pana ndiri kudya naye chingwa, but andimukira andisimudzira chitsitsino chake. Judas was listening to that message, but still his heart was hardened. Why? Because of a mere 30 pieces of silver for the love of money. So Jesu anomuudza pana andimutsira chitsitsino pakati pedu. But Jesus was not done with Judas. Rega ndikuudza hama mudikani, Jesus is patient with the sinner. Jesus is ever calling and waiting for an opportunity to bring the sinner to Christ. But Judas was there listening, but it was not making sense. Number 3, Matthew chapter 26 verse 21. Jesu anobva ati mumwe wenyu achandipandukira. One of you shall betray me. This is the 3rd time Jesus was speaking directly to Judas, but Judas remained quiet. This is the 3rd time Jesus is speaking to Judas. Amgeza tsoka, but Judas is unmoved. Pane vanhu vanzi washokora tenzi. For a long time, not the first time, not the second time, not the 3rd time, but like Judas, you are quiet. Sitting there like John and James, innocent like Peter, but you know you are guilty. You've got 30 pieces of silver in your pocket. Why, Judas? Wapindwa nai Judas. Jesus was not finished with Judas. Number 4, 4th time Jesus was speaking to Judas. Matthew chapter 26 verse 23. Then Jesus says, zvikanzibana naJesu, waisa ruoko neni mundiro ndiye uchandipandukira.
Now Jesus was getting much closer to Judas. Nekuti havasi vose vanga vachinyikazve mundiro imwe chete. Zvikanzi pane hanyikaneni mundiro. Pane aseva neni. Pane vaseva. Ndiye handipandukira. Now it was getting closer to Judas, but Judas was unmoved. There are some times when you hear a message being preached by the preacher man, and you know this message is directed to me, but you have remained hard-hearted. Judas, wapindwa nei. Wapindwa nei nai Judas. Kristu vari kukutsvaga. Number 4, Kristu vadedzera. Pane andiri kudya naye. Mupoto imwe chete ndiye andipandukira. Zvikanzi naJesu zvaiva nani dei munhu iye akanga asina kuzvarwa. You know, when we get to that kind of a hard message, it's time that you repent. When you hear the message speaking to you directly, it's time that you repent. But Jesus was not finished with Judas, for he is ever calling the sinner to come home. Number 5, Matthew chapter 26, verse 25. Judas anozochibvunzawo, vamwe vadzidzi vose vabvunza, ndinere. When Judas rabbi ndinere, Jesus akati, now let me answer directly. Zvikanzi ndizvo zvawataura, just as you have said. Straight up. Jesus speaks to Judas. But sadly, pakakonfirmwa naJesu kuti ndizvo zvawataura, Judas left the upper room forthwith. Pananzwa. When Jesus had confirmed the 5th time kuti Judas ndiri kutaura newe, paakazopindurwa kunzi ndiwe, Judas akabva abuda in the upper room at that very moment. But follow me closely. Chirayiro chacho chiitwa manheru. So Jesus is with Judas in a room filled with light. Not just light from oil, but light from Christ, who is the light of the world. Amen. So when Judas left the room, he left the room that had light and went out into darkness. But not only did he leave a house filled with light into a dark night, he left the light of the world, Jesus, and went into total darkness. Saka paakabuda mumba, Judas ndo paakavhara mukana wake wokuponeswa. That is when Judas sealed his decision for hell. Judas was lost. Wapindwa nei nai Judas. Rega ndikokubvunzai mukoma. Ko nai imi mapindwa nei? Andiringotarisa wakararamiro kenyu. Mapindwa nei nai hanzvadzi. Ndiringotarisa kararamiro kenyu. Gore mwana nhumbu dzichibviswa. Mapindwa nei hanzvadzi. Andiringotaurwa nemi mai. Kagariro kamunoita nababa kumbaka. Muchivapopotera mune hasha. Ndiringobvunzawo chihera. Muri kudada neuhera. Mapindwa nei. Akungobvunzawo karovere kamunoita mukadzi nai baba. Kungobvunzawo kuti mapindwa nei. Nai baba. Nai mapindwa nei kadyiro kamunoita. Kanwiro kamunoita. Munonwa zvekunwa zviya. Vanototaura vakomana vemazuva ano vanoti kudhakwa foshoro. Ndinoda kungobvunzwa mapindwa nei. Mapindwa nei. Umbavha neugororo nekubira vanhu. Vatogadzira nemazwi emazuva ano kuti ndiri kungongwavha kureva kuti ndakangwarira neumbavha zvakabatana ipapo. Muchingwavha ndiri kungokubvunza iwo mapindwa nei. Mapindwa nei. Rangarirai sachipo kuti kwamakabviwa nemi naMwari kure, maidai musiri pano mukoma, kuverengwa pakati pevasanangurwa, mukasimudzirwa. Ndiri kungobvunzawo mabvunzirwo akaitwa chipo. Mapindwa nei. Mapindwa nei. Mapindwa nei. Mapindwa nei nai hanzvadzi. Rega ndikusiyire shoko. Pana anofana kupinda muhana mako nhasi. Haleluya sangano. Zvikanzi pana zvakazarurwa chapter 3 verse 20. Tarira ndimire pamukova ndichigogodza, kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari. Haleluya sangano. Pana rida kupinda mwoyo wako. Anonzi Jesu musiki wedenga nenyika, uyo akauya kuzokufira pamuchinjikwa, ari kugogodza achitsvaga kupinda mwoyo mako. Zvikanzi kana ndikapinda maari ndicharayira naye. Jesu ari kugogodza apinde zvenharo mwoyo mako. Ari kuti zarura mwoyo wako ndipinde.
ndoda kudya newe, ndigorayira newe. Kana iye akagara matiri tava zvisikwa zvitsva, tabva paujudhasi. Yasvika nguva yekuti tirasire masilver pieces in our pockets. Tine homwe dzakazara nemari yawakaipa, takabatiswa, takamirira mukana chete, asi zvino mukana wokuponeswa uchipo. Haungarasiri here masilivheri ako kure. Softly and tenderly, Jesus is calling. Are you there? Uri kuti Mwari, ndisati ndaparara saJudhasi akanozvisungirira akaputika, ndokuparara kwaJudhasi. But iwe unogona kutoponeseka muzuva ranhasi. Ndiri kungobvunza, wapindwa nei? Chakupinda ichocho ndine chiri nani choda kupinda mauri. Jesu ari kugogodza, anoda kupinda mauri. Zarura mwoyo wako apinde. Uripo here unokuti Jesu, ndazarura mwoyo wangu, pindai mandiri mugare neni. Vanoda kugara mwoyo mako. Mufundisi, uyai munamati. Jesu apinde mwoyo. Ngatinamatei. Toda kutendai Mwari nekuyanika zano reruponeso pachena. Toda kutendai nerudo rwenyu rwakakura zvakadaro, kuti kunyangwe masilivha tiinawo muhomwe, muchiri kutikoka kuchirayiro. Amen. Tibatsirei Mwari, tiite madecisions ane uchenjeri ane upenyu. Pana sisavo vanga vakangomirira mukana, asi wakaipa akatobhadhara zvose. Pana mai avo nababa avo nasekuru avo nambuya avo, mikana chete yakamirirwa, asi wakaipa ari kutovashandisa. Mwari, tibatsirei tirase zvinhu zvawakaipa. Masilivha atiinawo mudzi womwe, timarasira kure, tikugamuchirei. Toda kutendai nekuti shoko rataura, imi hamuzvimanikidzi kupinda mumunhu, munomira pamwoyo yedu muchigogodza. Amen. Chamuri kutsvaka nzvimbo mukati meupenyu hwedu. Musatitendedza kuti tiite saJudhasi, makaita zvese zvaifana kuitwa kuti aponeseke, asi akaita sarudzo yokuraswa. Mwari wekudenga, mutibatsireiwo panguva ino iyi, kuti apo makaita zvese mukabhadhara neropa pamuchijiko, tibatsireiwo tigone kugamuchiraiwo masikati machena. Amen. Tirambe zvawakaipa, tikuteverei. Maakuuya tigopembera tiri ndiyesho takanga takamirira. Maita henyu Mwari neshoko renyu. Musaritendedza kuti ringotaurwa rigoinda risina charakabata. Wakaipa anoda kuramba achisindimarisa mwoyo yedu, asi Mwari, toda kutendai nemhaka yekuti Mweya Mutsvene achiri kutaura nesu. Nemhaka yeshoko iri, tiiteiwo vanhu vatsva, tigova vanhu vakafanira denga. Muzita raJesu tokunamatai. Amen. Amen. Kana ndiri mutadzi, Jesu wakandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, sena wani pamuti, ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runozama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta,